Hawa Chai Timbos. Well, it's a GA double TY. Nasansi kutambira zvichemo ndikutambira tambla kana ingori nepia ona atmosphere muno kevi muno makadziya kana zvakaramba zvichidai nini handende kumbaini juzi ndasiya ndikaita flu ndinonwa zumbani aiyeyeyeye ndende kumbaini aiyeyeyeye ndinonwa zumbani kuno kune mafaro wakawanda so zvandikuda sofa zvese zviripo mahappy faces chete kwetebo vana vari muno kunaka unge Singapore ndiani ngandidedza ndipe foni bate timu rekudedza aronga ichi yapedza kana kumba kwacho toenda kwayedza kana zvakaramba zvichidai nini handende kumbaini juzi ndasiya ndikaita flu ndinonwa zumbani aiyeyeyeye ndende kumbaini aiyeyeyeye ndinonwa zumbani nekuti vana kuno vari kubhabhula kaplanike kwenda patenda tokakanzura tichazongobuda muno takuwandira meno tikatukodzera mabachura nasansi kutambira zvichemo ndikutambira tambla kana ringori nepia ona atmosphere muno kevi muno makadziya kana zvakaramba zvichidai nini handende kumbaini juzi ndasiya ndikaita flu ndinonwa zumbani aiyeyeyeye ndende kumbaini aiyeyeyeye ndinonwa zumbani kuno kune mafaro wakawanda so zvandikuda sofa zvese zviripo mahappy faces chete kwetebo vana vari muno kunaka unge Singapore ndiani ngandidedza ndipe foni bate timu rekudedza aronga ichi yapedza kana kumba kwacho toenda kwayedza kana zvakaramba zvichidai nini handende kumbaini juzi ndasiya ndikaita flu ndinonwa zumbani aiyeyeyeye ndende kumbaini aiyeyeyeye ndinonwa zumbani kana zvakaramba zvichidai nini handende